what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe yondo Alwata imanya dakabatesa Sijichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe yondo Alwata imanya dakabatesa Sijichingira Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe Magorila makomo We continue to give you life experiences of gallant sons and daughters who sacrifice their youthful life to go outside Zimbabwe, train, come back and fought the enemy. We may differ on the approach, we may differ on how we are doing it, we may differ on the ending, but the story has to be told. By who? By Zimbabweans, for Zimbabweans. Nasi trikupi tataiwa regai timbotsvaga mukoma George tinzwe kuti zvakafamba sei chakava motivate kuti aiwa inini regai ndisiye upenyu hwandakanga ndinawo ndiende kunorwira Zimbabwe chi. Tinoziva kuti vamwe tinomboverenga macomments tinoziva kuti pane zvikonzero zvakasiyana siyana zvakaita kuti vanhu vaende kunze, asi isu tati aiwa mukana tinofanira kupa kumunhu akaenda kuti ataure nyaya yake ega. Ngoma George soko mukanya makadi soko yafe saka nabva kuti vana soko vakuita namaenda bana vana usina favor aiwa ukama uripo noti vana sokotesa andiri aiwa tinotenda sekutora kwandaita kuti mukoma George vakawanda vakatoziva kuti munhu anonzi George itoziva kuti George asekuru handiti hatoni vazukuru nevagwasha, asi tiri kutangira panotanga upenyu hwaGeorge. Akazvarwa kupi? George Changata anozvarwa pachadereka Muzarabani, okay, August 9, 1957. Okay. Muri baba Changata ngazvi tinozvarwa mufamily mangu, mufamily medu tova tiri vakomana vatatu, vasikana vaviri, saka ini ndiri second born. Okay. Yeah. Kwanga kune zvikoro ere kuMuzarabani panguva yamakazvarwa? Muzarabani tate chikoro chainzi chadereka primary school. The next school waenda kuHoya, okay, more than 10 kilometers. Ende waiti kana wakubva kuchikoro iko kuti uchiendawo ku form 1 waifanira kutonogara kuHoya, ende unofanira ngo ine mari yekuti ugare paboarding, kuti waitogara boarding kutoite secondary, or waenda ku St. Albert's mission, okay, kukwira Gomo, which is over 20 kilometers. And kuti mafambiro acho manje vaizonetsa, vausakasvike bhazi. Okay. Bhazi raigumira pa St. Albert's rainzi Matambanadzo, zvine mazuva imbwa yakachuta number 26 yatonyorwa nemwaiva unoiziva nemusoro number 26. Saka taifamba between 20 and 30 kilometers kusvika pa St. Albert's kubva kuMuzarabani kuchadereka kunorarira bhazi pa St. Albert's. Makamira kuti bhazi riuye kuti mukwanise kuuya kuno kuHarare, kana kuti mabva kuno kuHarare Salisbury then kuti muende kuchadereka munodzikira mufamba. Ende anga ari masango kaisa, anga ari masango zvekuti waigona kusangana nemhuka echero anytime any place, asi taifamba zvakadaro. Yeah. Anditi saka makaenda kuchikoro kusvika tingati pa level ipi? Anga ari mastandard kaya, sub A, sub B, rova yatanga mastandard 1 2 3 ndobva taguma ipapo standard 3. Saka ndolo makagume. Anditi nguva iyoyo nyaya dzehondo
dzanga dzakamira sei kuMuzarabani? You see, my story is a very complex story because handitoziva kuti zvaifamba sei. 1971 towards the second term kwakauya vakomana vainzi Magandanga. But Magandanga aya vanga vasingaombere maoko kudai, vaita zvekudaiwo. And these were Chimurenga, Joseph Chimurenga, Kumalo, Badza, Homba, and Lamlera Masuku. Avakauya vakapfeka matrench coat egrey but anosvika umo vakavharwa apo. Asi kudande inopisa kamoziya vanga vasingabvise matrench coat. But kumusana uku vaiva vatakura futi dzinopeteka so tasingazivi kuti ndo futi dzacho. Vachibva vauya saka vainotora vabereki vonoita meeting usiku. Saka nerimwe zuva inini nemusikanzwa manje baba namai vakabuda ndobva vaenda ndobva ndavateera vasingazivi. Ndobva ndanosvika vakagara vachitoudzwa tauya tisu tisu vanhu vinori sununguko toda kusunungura nyika inei. Ndatodzoka ndabva ndaenda kumba vandarara. Makuseni taenda kuchikoro. Kuchikoro kuya kwaya masoja. Masoja vanongotenderera asimithi manje. Zvikanzi ko panani kumba kunobikwa kachasu here nokuti kwedu kunobikwa machasuka tine masawu kachasu kemasawu. Ndobva ndasimudza ruoko muklasi ndikati kwedu kunobikwa. Zvikanzi mari ndikati 26 that is 25 cents. Okay. A bottle first class inotaiti first class kana kuti musoro wekutanga wekachasu unenge uri powerful kafanana nevodhika chai. Okay. Authorities now zvangu pandongodza kuti kune vodhika inoda. Ndobva ndaenda vana anotora bhodhoro riabva ndauya naro bva ndapuwa 26 yangu. Masoja ndobva vaenda kugarden school, so school garden. Ndobva wasvika ikoko manheru kuma5 wakamwa ndobva vadhakwa vakoredza pfuti. Ko pfuti dzikuri yainda wadhakwa ndingachasu ndobva zvapfuura izvo. Tinopedza 71 takuenda kunopera kwa 71 tavhara zvikoro. Ndobva sekuru wangu vauya hanzvadzi yamai ndiye anga ari first born musha wamai. Vachibva vati kuna sisi vavo I have come here to see you but meanwhile I'm thinking kundiende nemwana uyu ukadoma. Mai vangu vanoti since it's a holiday you can go with him. Ndobva tafamba jeni ndataura iya yekubva kuchadereka kunosvika kuCentral Beds. Ndobva takwira bhazi nasekuru wangu ainzi Chutsi. He's late now. Kavazorore murugare. Tasvika tobva taenda kuhanzvadzi yacho, my aunt, my sister to my mother, Mabvuko nachina Morao. Tasvika kuya tatogara amanheru, tasvika masikati amanheru, train yekuenda kwadoma yakwira manheru ya7. Sekuru ndobva vati kuna anti wangu ndafunga kuti ndiende nemwana uyu kwadoma but handina mari yebhasi ndikwerete so 26. Anti vangu vabva vati handina mari mamboya naye sei muzati hamuna mari yetrain. Kanzi ndiwo ndikwerete so but by then anti vangu vaita zvemusika which means she had money. Okay. But she didn't want to give a brother that kind of money. So then sekuru wangu vabva ndisiya kuMabvuko. Saka makuseni ega ega ndaimuka ndichiverenga manovels. Mabhuku akadana nachinzvenga mutsvairo. Akanyorwa, a book was written by someone akakomposa national anthem. You know him, Professor Solomon Mutsvairo. So ndaiverenga makuseni ega ega. But ndakapfeka uniform because ndakatravela kubva kumusha wako ndakapfeka uniform yekuchikoro since it was holiday. Zvose neboots nemasocks zvese kuchikoro because ndandisina hembe. One day my aunt says, iwewe every day
every morning you go out, start reading your books. Hapana bazviite. You have to go, you have to work. Uyada kudzokera kumushaka, you need money. Okay. But it's okay, right. Takudaidzira mukomana anonzi Givi. So Givi was called. Kumbaka mainini wangu, kanzi Givi. Kuda kuti mangwana uende nemukomana wangu. Town, unotengesa ma apples. Okay. Unomudzidzisa how it is done. Induction, eh? Yeah. So Givi, apparently Givi andiziva kuti angari jealous here kana kuti chicha chaita chamupinda. Ndobva tamuka bataenda Market Square. Taorder taisa order ndanga ndine tray. Anga ine ma peaches nema apples. Ndobva taenda ku Market Square. It was Market Square then with all the well arranged structure emabhazi. Yeah. Akanyorwa kuti mufako se Gillingham chichi Gillingham ndio dzarasekwa. Wana Highfields and so on. Rugare chichi. Saka ndakagara pa terminal yemabvuku. Ndakatogara so ndakafuratira the district office, RG's office andira pai. So vanhu vese who were selling, vendors who were selling their wares there, vaiziva kuti kana mapurisa akuuya vachireta kune sign, kune signal inobuda ndiye hangaiwa. Okay. Hangaiwa dzaibhururuka dzakananga nemabhasi terminal muya moziva kuti mapurisa auya. And you check, you find the big car kana kuti police van dzaingotanga dzega. Dzaingosumuka mapurisa kana angosvika. Okay. Yeah. So inini but Givi anonditaurira. Okay. Yeah, anakumutaura. It was part of the induction but anonditaurira. So ndakatogara relaxed. Takunzori kora. Tikataisa so. Tikaona mupurisa. But this detective, that detective, because anga akapfeka sieve, sina kupfeka uniform. But mupurisa uyu aizikana kunzi Bob. Okay. Why? Because aita direction panapa zvazvomisa kaline. Okay. Saka ainzi Bob. Akaineka Mazda F13. Kanenge kaine canopy, but canopy ine mawindi pamawindi asingavhuriki. Ndomo vainoda mawayers emo, mafruitsu, mavegetable nevanhu vaingorodwa imomo. Saka inini happened to be the only person who was arrested that day. So vakanditora tikaenda kuCentral. KuCentral, if you are in Kaunda, after traffic lights pajura siyena na Kaunda, mujuraure Harare Central Police Station, the first gate you find, ndo gate raipinda nema vendors. Vanenge vasungwa. So takapinda vai pane ka office karipo. Apinda muya. Person andakatanga kuona ndichipinda after this guy was a white woman. Purisa. This guy akakosanga kuti madam, I brought this young man. What is his problem? And he was selling some wares. Tovataridza ma apple aitengesa. So what do you do with this one? Skanzina madam aya. No, we just give him 6 cuts. So the small plank like this, and then a lot of some pins. You know, there are pins which are used to do sealing, TNG sealing. Takatanga brush also, ngata wire brush. So I was meant to lie on the floor with my stomach. I was beaten 6 cuts, and these little nails were getting onto my pins, my buttocks. Then I started bleeding with my uniform, khaki uniform, and then they said first, before they could beat me, they asked me where I was coming from. They were told ndikubva kuchadereka. Chadereka Mount Darwin. Yeah, it's Mount Darwin yes, okay. 45. So skansaka uri kutei kuno ndikati ndiri pa holiday. But you were caught selling some fruits. But yes, of course, I wanted to survive. And I wanted the bus fare. No, let me have let me see your pass. Because that time you needed a pass to stay in Harare. 2 weeks maximum. Okay. So mine I had done 1 week. So I was left with 1 week. And they said, yeah, you have 1 week.
you are not going to finish the second week, you need to go back. Okay. Yeah, and uri kuenda kubva pano takuririsa kudai mangwana mabhazi edu unokwira nenguva tikati tokwira na 3 o'clock am zvikanzi ndire tiri pamabhazi ipapo, want to see you there. But kuti vakauya here, I don't think vakauya. But not because of fear, unenge chingoti vachauya, and I think they were there. Tenge tiripo bhazi rauya, ini ndasvika kumba ndarohwa. I tell my aunt, why are you bleeding? Ndikati ndarohwa nemapurisa ndabatwa. Giva anambonditaurira kuti pane zvinoitwa kuti uzive kuti mapurisa auya. Kanzi wakapusa. You are so stupid. How can you allow yourself to be arrested by police? Apa ndanjerwadziwa, was it pain? Uniform yangu yakatora blood chidzika so. Ndandatengesa zvochokwadi. Mari ndakaisa musocks. Okay. Saka pandakataura nenyaya yekuti ndarohwa vachiona blood, my aunt did not ask me about whether I had sold anything and whether I had money with me. I kept quiet. 3 a.m. ndamuka. Mari yangu iri musocks, handina kuchinja. Ndakara neuniform yangu. Ndini uyo kumabhazi. Taikwira mabhazi mabvuko paya panonzi pamatongo shopping center paya. Mabhazi rauya, mabhazi anga asinganetsi kama United Omnibus. Ndakwira bhazi, ndaenda kuMbare uko. Ndaiwana bhazi rauya 4 o'clock 5 tasumuka. Namatamba nadzo. Ndakumusha, ndasvika kumusha 7:20 kai. Takunogadzira chikoro zvakuvhurwa. Ndasvika kumusha ndataurira mai wandone uniform yangu yone blood. Kochi! Ndikati ndozvakaita munin'ina wenyu. This is what your sister did to me. Your brother left me in her hands, but the reason was that she didn't have money to give your brother. So your brother left me, so I couldn't go to Kadoma. Kanzi okay. Yenzi Katoma kudara. Kanzi okay, fine, that's okay, but anyway, I'm really not happy and disappointed with my sister that hapana chekuita. Tanovhura term, first term ya 72. Kwakauya masoja again. Wapinda classroom yema grade 7. Wabva watanga kudisplaya futi dzavo. Zvikanzi isiso, I think vanga vane information. Okay. Yekuti comrades, they've infiltrated that area. Okay. And they were on reconnaissance and mobilizing people. Then there's a fundi, so when you grow up, I would like to be a teacher or a policeman. And when I grow up, I would like to be a teacher or a soldier if it happens. Friends, yeah, we can join the force. You can see we have a black person here, a black soldier. Kati saka kunojoini kachipuri chisoja. Tinogona kuenda kuchisoja. Nyaya tanga futi kachaso. Ndabuda futi nari nsikanzwa kaini asikachikwa zvaisungisa kasi. Ndabuda kati nayo aitaida mari kako. Vandaenda kunotora ndobva vamwe ndobva vadhakwa futi. What is a futi garden? Inini manje apa ndinoti I was enraged. Nekuda kwandakaita nomupurisa wechikadzi chirungu. Tonza kuti makomrades vauya. My brother, my elder brother, disappeared. Ndobva runyere kupura his friends of his age. Ndobva rumor was circulating around the school. Vakatorwa nemakomrades. Okay. Saka when they were recruited, they were taken and they went with the comrades. Vanga vakutakura war material. Okay. Vachibvunza kunamavhuradona. Vachinoviga. Isisu manje, then a class of class of standard 1, standard 2, 2 classes. We then teamed up. Kuti takuenda kuhondo. That was March 72. How did we left? Tangobva kuchikoro masikati. Ndobva taenda kunzi kwagunduza uko kune makomrades anga ariko ikoko. Ndobva tasvika tatoda kucrossa kuenda. Zvikanzi yes munoenda. Asi kune chikoro takatakura mabhegi emabhuku. Takapfeka mauniform. Because makomrades vaiti kune chikoro chiriko muchiri vadiki saka I was at tender age of course. Munoenda kuchikoro masvikako. Tikati handizvo zvakatonaka kaizvo. Kuno kuvabereki vanonetseka kubhadhara mafees. Uko ndezvemahara. Tikati aiwa handei. When we left, ndobva takurosa Hoya. Tatakawanda. We had people like
my cousin brother Dzungu, Reed is late now, and many others from the village. Takafamba netsoka from Chadereka to Rusaka. Took us months. Yeah. Tiri vadiki zvekuti takapfura nepanonzi pakapiripiri. Vatapinda Mozambique Frelimo was still fighting the Portuguese then. Okay. Yeah. Tasvika parimwe village. We exhausted, really exhausted. Tikabikirwa mangai emapfunde. Okay. Mapfunde aya. Pedu kuti noitwa mapfunde ano, taitwa mapfunde ano anoti mukatanga kuajara muna January. Kuti mvura tanga kuna muna January kao. Late January. Munozokowa muna September October. Marefa mafunde marefa. So akanobikwa tanga tafa nenzara. Abikwa, then the Mozambican says, if you want relish, you need to pay. How? You can't give any shoes, your shoes. Can't tell them my school shoes. So we gave them a school shoes, takasawani uniform. My socks, face. Beva wano chaga my rates. There are these rates which are like grass cutters. What it says, because these were close the river banks. Why got river banks? So when that says these also, not my grass cutter in English. So they were not real grass cutters. These were puppies. So what they were doing, Kanavauraya, after killing, they would only cut the makumbo zitsiko izi and here them sorrow. So you will get this without the complete leg. Yeah. So takaja imbwa ipapo. So this food oromangai akaiswa takango tsora uswa kwa kuwaridza so muna machi uswa wangu kuda kunooma vawaridzwa apapo kuchina yabvura totora tobva takudya zvipa uswa nembwa yenyu. Yeah. Tobva tasvika panonzi paZambezi pekuzokurosa napo. There were canoes with people waiting, Mozambicans waiting for us to cross. Tatine makomrades vayo vanoita vana Chimurenga, Kumalo, Badza, Homba, Bwanisa. They were giant guys na Masuku. Amlera Masuku. Ndoba vanzi vese vabereki vati kure vese vada kucross. Kuti kasvika pane vabereki varipo vanga vaida kutokurosawo. Okay. But they were waiting for a group. Vese vabereki vese vada kucrossa. Kana uchiziva kuti wakabata waita zvekuromba kana zvemishonga, you are then asked kuti muende pachikomo icho munocherera zvinhu zvenyu iko kuzosara kuno. Nekuti crossing with it, you have an accident in the river. Ndobva mabereki vaenda. Kana vamwe vakarasa vamwe havana kurasa, I don't know. But what happened? Takurosa isisu. Second group yakurosa. Third group ine vabereki with the two comrades, Homba and Lamlera Masuku. When that canoe ndobva yarwa nemvuu ndobva chanyura. That was that. Hatina kuvaona vanhu ivavo. Ndo pakafira Homba naLamlera Masuku. Okay. Vakangotsakatika. Vatakurosa. We continued our journey. We got to Rusaka farm. Tasvika pafarm, we met who received us were Comrade Chitepo. He's now late. Comrade Vunza Wabaya. Anozani uyo akamboita meya weGweru uyu. Kombai. Kombai was there. Ndiye anga achunza masupplies. Vakaya nerori. Vakakatakura chikafu. Tobva tabikirwa chikafu. Takabirwa chicken. But this chicken was very soft. Okay. Very, very soft. Ne rice. Tobva tanzi idyai. You know, magara more than 1 month muchifamba musina mbona chikafu. You then get to a place you are given
rice and chicken. Hey, vanhu vose vakaita mudumbu. All of us got diarrhea. Isu atajada kudya chicken iya dzechivanhu idzi. Unozoboya chicken iya iri soft kudare kuti kana bhonzo racho unongotsenga easy. It was something else. Ndobva tagara hatina kugara mazuva akawanda, I think 3-4 days. Ndobva tatorwa. Ndobva taendeswa kumugagao. Tasvika kumugagao, that was 72, eh? Got trained. Company yedu yanga iri company yana vadiki. I know I was made to be a company commander because I could write. And then my cousin brother was made commissar. Okay. Then inina had a deputy. Ainzi Comrade Chiroro. He's alive. This one is alive. Makunzi Comrade anapa. Takunzi tapuwa mazita. Kunzi Rogers Takua. Rogers Takua. And then Nyika Dinasho was there. Comrade Gwauya. Okay. Was there. And being a company commander, I was meant to be a person also in charge of giving people, allocating names. So those who were coming after us, while we were Tawapa Mazita, I would prepare a list of names in consultation with the Comrade Zinacho Machingura and Comrade Gwauya. We'll give them the names. Tovatapedza. Then patapedza training. But ani pamaziteva. Pane wamakapaka na zita ramaito. Vakawanda. Ramaiseka vakawanda. Ndine kuti chi. Vamacha vanhu vakuru zvavo. Ya zvabaka kuti ari pane chitanda mpaka. Ndine kuti chi. Vakawanda vamwe vana vamwe ingopuwa mazita akafanana nekuti iwo vana napaka chipoera iwo nepaka chipoera vana Aginyuka Mbeu. Aginyuka Mbeu was not his real name, the late sorry ngazorere murugare. Ainzi vana parents chiri vese vataiva mazita iwawa. Vana Aginyuka vanzi Chimombe. Handiti takazoziva Chimombe tatova kunoko. Hatina kumboziva kuti vana chaitezvi vana Zimondi. Takaziva Zimondi yako. Taimuti nyika chiri. Okay. So names were given people to, in order to perhaps conceal evidence yekuti vana vakaenda kuondokuita kuti kana vanhu vatengesa vanoti vana venyu hatisi kuvaona because mazita emutaura asiwo. So kana comrade abatwa akataura zita rekuhondo azvaizoita kuti mabhunu ateere kwakazaurwa munhu nokuti vanenge kune kusina munhu akadaro. That was the idea. And for security reasons, in fact. So I stayed in Mugagao 72, 73, but I think after completion of my training, I stayed in Mugagao and they made an instructor. Okay. Ndiri company commander yevafana vanga changu vasati vakura. Okay. So because I was good at small arms, kwaizouya the chairman of Liberation Committee then, ainzi Ken Mbita, a Tanzanian, was attached at OAU then, now AU. Aizouya kwaitwa demonstrations. Saka ndaenda kuma demonstrations. I was good at small arms. Ndai demonstrate ma pistol. Zokuti kana mukatoenda ku Addis Ababa, Ethiopia, AU headquarters, mukaenda kunonzi ku museum yema liberation movements, you will find my pictures there. Oh, okay. Then chitaenda demonstrations. I was good at that. Zvinobva pakuti when we were tiri kumusha uko tombodzokera mbichana baba vangu inini vanga vaine chifuti chekutsindira cheche. Saka vaichiiga musango pasi pemuti matanda so one day ndakavatera ndakavanyangira ndikaona pavava vachistore ndobva ndaenda vandachisumudza futi kai ndobva ndaidzosera but mudharafunga akazviziva kuti futi yatembwa pane sa mwana amboibata. Ndakazodzokera kepiri ndikaona pasisina. Saka nyaya yepfuti anga achingova ingori plus semunhu angava enraged ngoti ndikatsoka. I stayed there 72, 73, 74, 75, 76. 5 years.
ndiri paMugagau. But after training, my training, when I was made an instructor, with instructors like Vana Comrade Mulambu, he's late now. This gentleman was good at explosives. They teach my explosives. Okay. Then I teach all my other arms. I was not good at motor bombs, but I was good at small arms. Rockets, a bazooka. I was good at that. And there's a chokwadi zakata uyu afana tombo and ngaramba instruct and others who were chosen or selected who were good at arms. I said they're training quite a number of comrades. Some of them I will not mention names. They are big people. Tilipo Mugagau, Tatine China, who were also giving military advice. They would also get involved with lessons, individual tactics. They had no time to cover and crawl. How to evade an enemy, how to make paratroop bombs, like you put grenades, then you set a TNT to then lift up these grenades right to the air for paratroopers. When they explode in the air, they go and they damage the parachutes. That was their whole idea. So I was there, 75. Kunoita a development. First, there were 5 girls I remember, but those Yamazita were the first to be at Mugagau. First women to be at Mugagau. These were Sebia and Catherine. And the other one was Chipo, I remember. Yeah, these 3, I remember these 3. The other 2 are Chazia Stao. Tilipo Paya, 75. Angola, an independence. Then in the old Mugagau, we had the makeshift tents for accommodation. So we moved to New Mugagau. The New Mugagau then had the solid structures, like in a building, chayo. Yeah, so it was an improved kind of accommodation because the Angolans had got their independence. So they moved out from their camp. So it's just to move kwenda papa ni Mangolans. Mangolans were under MPLA. Yeah. So Tilipaya panoiteka nyaya inonakidza. You will not believe it in Ngoma Road. Kuti if I tell somebody that kuti Muzorewa, Bishop, the late Bishop Utondera Muzorewa, ndavaningi story. James Chikerema, Joshua Nkomo visited Mugagau. You won't believe this. Okay. They were there towards the end 75. Vakauya panofumwa Floriz vachiti tabatana toda kuita chinhu chimwe chete. But Muzorewa was there. Ndo pandakatanga kuziva Muzorewa. Okay. But the only person who was popular among them was Ndavaningi and Joshua Nkomo. Joshua Nkomo ndakatomuziva ndichiri kumusha chaiko sati ndaenda kuhondo. Kainzi taimba kasongo kainzi tsuro wena Nkomo. Makaziva kasongo. He was a very popular person. Vamwe vese ndisingamboziva. Ndakatanga kutoziva vamwe vese vatatu vakuhondo kwacho. Yeah, more prominently Mozambique. We'll come to that. So Pamugagau Wanouya Panastole were taken to a range which we made some demonstration, firepower demonstration. Taka demonstrate a rocket, taka fire rocket launcher, taka AK-47, taka recoilless rifle. Itaiti Kanyao. Kanyao was the heaviest weapon which Zanla had that time. Okay. Yeah, the heaviest. That weapon was meant to destroy my armored troop carriers or armored troop personnel carriers, my tanks, and they had or fortified buildings or defense soldier. So I stayed there 76. Kunozoita imenya ya manji 75 towards beginning 76 kunoita nyaya ya Ndavaningi story. I think kuno ritwa futi kumboroma. I was told kwakaita kwafurwa ma comrades
Macomrades vapfurwa ikoko ndavaningi story. I think he was informed about this, so he was asked kuti auya azoona macomrades vanga vapfurwa nemazambians. Baba told they were in a mortuary then. So ndavaningi story answer yake was yes, ndiri kuuya. This is what we told. But chimwendipa inguva da kumboenda kuUnited States of America. Ndine mwanasikana ari kurwara. We serious ill. But hazvina kutoreka zvakanaka because why? Yange iri nguva yadeturned. Ende vanhu agitated kuda kuenda kuhondowapisa training. Ndavaningi story. Tagara. How do we came to know this? We came to know this after Robson Manyika and the other guys we had. I think anofana ngaka na Bwauya, if Pakachipoera was there, I think then I can't remember this. Anosvika paya Robson Manyika anodaidzira parade vanakomana vanga varipo vana Shirwe there, vana Modern Mutsetse, nyika dzinashe Machingura was there, Perez Shiri was there, Tonderai Nyika was there, who is Zimondi, ndobva vaiswa parade. Zvikanzi tine member yauya panapa yai command Robson Manyika, comrade Manyika addressai macomrades. Ndobva vaadressa anotanga achiti Manyika macomrades ndauya panapa munoziva ndafamba netsoka kubva kuRusaka. Okay. It was not possible because this guy was old enough not to walk. You have walked that distance. But he told us kuti zvinyatsoita sort. Yeah. Ndafamba netsoka chinasangomira mushe. Macomrades vapfurwa kumboroma nemazambians nemacomrades vafa. Takatsvaga ndavaningi story sapresident oti kamuti uya uone vana varikuita sei, vana vapfurwa kunoko. Iye ari kuti handikwanise kuuya ndichamboona mwana wangu. You know, just like that. And what it meant was this man is no longer with us. Handizive kana kune zvakaitika zviri apart from what he told us. But this is what he told us on a parade. And the people, comrades don't take it lightly and easily. We then all of us turned against Ndavaningi story. Ndavaningi story atopanduka but was slogan pasina Ndavaningi story. Pasina. Just like that. Because this message was enough to ignite a fire which was already burning, or putting petrol on a fire which was already burning. Hazvina kutoreka mushe izvi. Ndichiri kutondera tsamba yakanyorwa inonzi Mugagau document or declaration, some called declaration or Mugagau document. How Mugagau document was formulated was after this message my comrades were then dismissed, asked to form some groups and discuss a decision that must be taken against Ndavaningi story. Okay. Yeah. Then the most prominent decision which became the major item on the agenda of that document was Ndavaningi story must be dismissed, and Ndavaningi story is disowned. Okay. Ndavaningi story is no longer a leader of ZANU. Simple like that. Then people put in groups, company commanders, my instructors, general staff, and my instructors guys of signer. I also happened to sign. Mukaenda pa document roro mchaona pakanzi T Takura. That's me, my signature. Okay. We signed. Then a letter was sent to Liberation Committee under Mbita. Another letter was sent to Nyerere, the late Julius Nyerere, president of then Republic of Tanzania, Kenneth Kaunda of Zambia, and the Ndavaningi story. These letters were dispatched, and a response came from the late Julius Nyerere, President Julius Nyerere of Tanzania,
after he was given a response by Ndavaning Story. I said no, handina kudaro. Taenda kunoona mwana, but nini, you can't say I'm no longer your president. I'm your president. I'm the founder of this party. So you can't just dismiss me like that. Ndikumuya kugagao. This was the response yakauya. A response yao ya kudaro, it was not taken lightly. People got pakumana chitokera igomba. Gomba ngari chero. Dig the grave. So the grave was dug at Mugagao. That story. Yeah, waiting for Story to be killed. If he had attempted to come, Chokwadi was going to find himself dead. Yeah. So Story, Ajivazo Piwas Unzi Shamari, if you go there, these guys will kill you. They want to kill you. They want your head. So Ndavaning Story now so muona foot. Okay. Yeah. But I was privileged because vangu makomreza wana mbona Story officially, but nakamuona pa akauya pa any group yana Chikirema na Mzorewa. So Mzorewa, he was somebody paano past speech people would laugh because I thought by that time kwanga kusina pana munaimbu funga zvekuna mataka. Okay. Saka for you to come and tell the comrades kuti ndiri kumusha uko as a bishop of Methodist Church, ndiri kunamata kuti nyoka Mwari batai murume nyoka isarume vana, Mwari batai minzo isabaye vana, you know, something like that. Mwari batai chandu isatonore vana, mvura isanaye vana, and so on. Some people, this guy is serious. We are not deterred. So in 76, mid 76 I should say, around June, I left. I was now a bit mature. I think I was in my 17, 18 koko now. But I still very young. And I was then taken from Gagao to Mozambique. And then I was deployed to Tembwe. Tembwe yanga a transit camp. Okay. People anyone who train an MT. No supply weapon like. Okay. Yeah. But I was not part of those who were now training these people. No. Apparently, I was deployed to medical department to a clinic where I my comrades. Apandirimu asingatombo ziye mishonga. Oh. Kova kwaita a joint command yezipa. Kunouya ZTLC, kunoitwa ZTLC yanga inana one doctor, outstanding Dr. Mdzingwa. He's late now. Akambo joina chimwe chibato icho. But angari ku army huko. Okay. Yeah. Mdzingwa anouya ari doctor who had spent 10 years in Russia achitrain as a medical doctor. Okay. So paanouya anoita crash program yema medical assistants. Today you call them nurses, and it. Yeah. So Inini happened to be one of those. Myself, Columbus, and the one Charles Okoyo, and his daughter Kunzani is. And then we got trained by crash program. That train we trained one diagnosis, how to carry out, how to conduct diagnosis, administer drugs. Even it's a minor surgical, minor stitches of wounds. Not surgical operation, no, but minor stitches. How to carry out minor stitches. One makwara, wondo. So indeed I was lucky. Why? Because I got my first test after training. The same guy Anons Robson Manyika, who came Mugagao and Ndavaning Story. He got attacked by malaria. But the malaria yake yanga ya garanga usika cerebral. Okay. So yanga ya chronic. Akutasuda kudo kutupenga chaiko. So he got there. This is a member of high command. And I was asked to treat him. I was by a drip. Kampa, chloroquine, Kampa, and all other drugs. And he got healed. Akatanga kuti my doctor. But he went back to Chimoyo. Inini ndasara paya towards the end of 76 nana December ikoko I got transferred from Tembwe to Chimoyo. I got to Chimoyo, whom I met Comrade Sidi in Segaramai. This who was a qualified medical doctor by then. Okay. Yeah. He said to me, you are not staying here at Chimoyo. You are going to Doroi camp
was a refugee camp. My mission there was to train medical assistants or nurses. That instructor man. Oh yes, I trained quite a number of these people. Some of them who came back here and they became nurses. Yeah. But while I was here at Tembwe, I got another test. Kwakaita inonzi emergency vaidza pitoma kuti vanhu vadzidzire kutiza kana kwanzi kwaita masoja. So there was this lady who got injured at a very private area, and she got a cut and needed 7 stitches. I did that. Okay. And this woman, I met him town akanditi, doctor, but he was saying, but it was that time ndakatopera zvese ndakapera kudhara zvese. So back to Doroi ndakatraina 76 wacho January 77 I was there. 77 towards 77, yeah, towards 77 I was then, was it beginning? Yeah, it should be beginning of 78. I was then removed from Doroi. But tiri ndabva ku Doroi ndaiya ndichema visit kuchimoyo because this was a major camp. Okay. Chipama reports zvanga zvichiitika ma refugee camps. Plus Doroi was then a recruiting point. Aitorwa ma recruits vachienda ku training. Pakaitika imwe nyaya inosiririsa pachimoyo. Pakazoita inonzi another uprising after the Badza Nari fiasco. Pakazoitawo imwe yevashandi. Yeah, rising yevashandi. Vashandi ava vainzi vakomana vanga they were the intellectuals in fact. Okay. Yeah, they were calling themselves workers kana kuti vashandi. Vanga vaverenga mabhuku ana Chairman Mao Tse-tung. Ana selected worker 1, volume 1, volume 2, volume 3 zvakadaro. Vachoringa kudaro vaita painzi paWampuwa. Pawampuwa it was a college, it was a school of ideology. So they read too deep, these guys, these youngsters. They were youngsters, but vanga vakafunda because some of them I think vanga vari form 6 I think. Mwacho vanga topinda ma university but vana kutopedza. So they read too deep into these books. Unozoona panozobuda the most area yavakakota inyaya yema workers vaiti ma proletarian workers and the bourgeoisies. The war between the two. The bourgeoisie and the proletarian workers. Proletarian workers ndo vasina nditi havana means of production ndizvo ka. Yeah. And vana vanotambura kazhinji they are associated with the peasants. But you vaiti sitiri vashandi. Because they were youngster generation. So but it was against the standing rules ZANU by that time. Okay. They were considered to be what? Rebels. Kana kuti vapanduki. Iyoyo hondeyo yakakonzeresa kuti ne vana Chimurenga who were the pioneers of the revolution anozojoina vashandi because he was disgruntled. Why? It came from the first Dare Chimurenga which was held at Chimoyo. So the new structure, workable structure for ZANU and ZANLA. Panozobuda one in charge of operations, chief of defense, president, defense secretary, president, Msangano, vice president. Pano appoint one wakawanda. Vanakumedi Mzenda become vice president weMsangano, Mugabe auya then vanatekere also where a lot of people were these were real politicians. Yeah, they were giving each other positions. But the real fighters now, people like Ana Chimurenga, they were disgruntled. Okay. Chimurenga was appointed by then. People expected Chimurenga to be a member of High Command or Central Committee, but he was still a member of General Staff. So he was posted to Angola to be a rep at the General Staff. No. Mafika Zulu wauya waitwa mapoa nyembe dziri pamusoro rika dzangu takavhura front. Mukataura nenyaya yawo tena
ukataura nenyaya yerecruitment yevanhu vakatakura matidzi, I was part of them, the early comrades who came to open the front yeMZZU was Vana Chimurenga, but promotion couldn't come to him, so was this Grand Road. He then joined this group. He comes to Doroi. I'm at Doroi. I saw Chimurenga with comrade Chitio then. Chitio was one of the refugees at the camp. He was not trained, but I was the only person who was trained na Chimurenga wacho. Anondoona ndiri paDoroi. He said, "Mfana, you are here." Ndikati ndiri pano chef, makati chef, ndiripo zvangu. Urikuona zvikiitika? Ndikati zvei. Zvikanzi toda kuchinja. Ndikati no, inini ipapo handipo. Ndikatiza usiku. Panaenda kuchimoyo. I don't want to be part of this. No, zvionera ndeka. Ndikasvika kuchipisa. Zvazi ndauchinja china Chimurenga. Uda kuchinja leadership ka. Oh, right. Uda kuchinja leadership. Ndikasvika kuchipisa kuchimoyo vanhu vasungwa. Vanhu vasungwa. Vachandiwa. Ndadzokera huko. Ndadzokera kuya. Ndagara. Zvikanzi takukubvisa panapa. Ndobva ndabviswa, ndakadaidzwa. Ndairipota kuna comrade Sikaramai zvaitika zvese maactivities. Chimurenga auya kuno akaita zvakati, ndotumira kuna comrade Sikaramai, comrade Sikaramai ndisa kuchi wakuru. Saka kuti ndairipota chirungu, maitengesa comrade Chimurenga kuna Sikaramai. Taita ima reports. Ndisati report chirungu. Asi Chimurenga taida tubvunza Chimurenga nhasi. Aiti ndakatengesa. Of course. So zvakazoitika ndezvoti Chimurenga akazoti toda parade yemarefugees, KSAIC parade. Achibvunza vanhu manje kuti uyu munhu haasi here kuvanhu vari kutirova isi mimi manje. But ini ndandiri mumedicine. Ndaiticha mastudents aya. Ende uyezve ndairapa vanhu, ndairapa zvirwere zvakawanda ikoko, zvirwere zvanga zviri common, malaria, majiga freeze waingoita matuzwi, woita zvimazai chichi. Saka taisenzisa inonzi hydrogen peroxide. Inoti ukaisa panenge pari infected inoita furuso, kuratidza kuti iri kutreat. Saka vanhu vazhinji vaiuya kuclinic. Uyezve paDoroi taipiwa mukaka anonzi butterscotch kana kuti milk bars. Taibva kuSweden nona Denmark. Saka raisvikira hospital taikuona Mozambique nagavana anga aripo ainzi Kaitano. Saka inini nekuti ndandiri kuhospital ndaipa vanhu avo, saka vanhu vaindida. So tasvika paparade wati Saude siyanai naye. Saude kuti means kuti medic siyanai naye. Haana zvaanoziva uyu. But I had my weapon wekuti munhu anga trainwa. So and that's how I escaped from Vana Chimurenga's problem. Then I was then deployed to front. This was June 78. Yeah. Tichida ku deployment ku front. Daudzokera ku nyaya yevashandi. Yes. Grievance yevashandi yanga was it one in terms of leadership? Kana panga painyowo dzimwe nyaya. No, right. Mimi muri kuti teacher this kind of ideology. Tiri kuda kuti titi maworkers, titaure nyaya yemaworkers. I think tikaita trust yemaworkers vanhu vanozvitsisa kumusha. Vari kuti I was too early. We can't talk about proletarian workers now. Let's talk about the peasant farmer or the peasant, the villager whose grievance is one, mchato, two, mtero wembwa, mtero wemombe, nekuterera makandiwa. And you know, those are major grievances. All right. And you know, kuti imbwa yangu ndakatenga ndeka unza mtero, mombe yangu ndakatenga ndeka unza mtero. Ko asi mombe inoda kubaiwa kajekiseni kana yarwara. But asingazvioni izvozvo, it was not like that. Uchira madhunduru papurazi rangu kana pamunda wangu zvinoreve izvozvo. So this was enough grievance to ignite the masses, the peasant, kuti vaende kuhondo. Mandimuziva kuti kuhondo kwaenda vanhu vanga vane zvichemo zvakasiyana, kuva vane magrievance akasiyana. Pane vamwe vakaenda kuhondo zvechokwadi because of lack of education, nekuti nzvimbo yaigara yakasaririra. Vamwe vakaendawo because vanga vakomita macrime, because vaitotiza kusungwa nemapurisa. Ndinoona vamwe vakaenda vachiziva huwe politician, vanga vasangana na Joshua Nkoma vaiziva kuti politics dzikufamba sei dzenyika. But isisu manje isisu inini ndakaendawo ndandinewo chichiro chekuti ndakarohwa nemurungu.
For these and more stories, tune into Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, you know, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe, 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 manya daga batesa, Zimbabwe. Taigara mumako Zimbabwe, Zimbabwe, manya daga batesa, Zimbabwe. Vakomana vasikana Zimbabwe, Zimbabwe, Zimbabwe.